nyaya yesarudzo zvekusouth Africa yatidzidzisa kuti mukurongwa kwese chakakosha muzvina referee kana kuti muzvina pembe anofanira kunge asina kwaakarerekera. Takaona zvakaitwa neIEC yekusouth Africa yakanga ichirakidza munhu wese zvese zvichionekwa chinhano nechinhano. Zvino kana muri muZimbabwe sarudzo dzinotaurwa pakati peusiku, mabaloti anounzwa pakati peusiku, zvinhu zvinoitwa pakati peusiku. Handizi kuti dzinza reuroyi here rabata musha kana kubata hama kunyanya vari muzeki. Toda kugadzira izvozvo ndosaka kuti zeki rofanira kutoti iputswe titange patsva. Varipo ava vaita masarudzo mbiri, 2018 sarudzo hadzina kufamba zvakanaka, 2023 sarudzo hadzina kufamba zvakanaka. Hatingaiti muzvina pembe wakadaro anoti kana atsamwa unokanda pembe kure oenda kunojoina imwe timu. Toda kupagadzira ipapo. ZEC is not fit for purpose, and ZEC must be disbanded. We must have a proper independent electoral commission and have the diaspora vote. You saw the diaspora vote in South Africa. How South Africans in the diaspora voted. We must have the same here. Diaspora vote is a must. And we are not going to talk of any other election until we resolve the issue of an independent electoral body for the elections in Zimbabwe, not the current ZEC. And not in 2028, because 2023 has not been resolved. We are not going to wait for 2028. The election that must be fixed is the 2023 election that did not produce a credible, legitimate, and authentic leadership for this country. Muchidimbo chamisa kushaya kwa Murisi nyika yeZimbabwe yarasikirwa zvakadii? Yarasikirwa nokuti parasikwa neumwe chete anoda kuti nyika inake zvakanaka. Kurasikirwa. Isu tinoremekedza upenyu hwaMurisi zvizvai nokubata kwawakaitawo kuti dei nyika ifambe zvakanaka. He was a man who loved his country. He was a patriot. He was a peace-loving man, and that we acknowledge in the, honor. That's why we are here. We look at circumstances. Awa mwakazoitika hazvuya zvinowanikwa munozati pane rwende pese kunanorova matama enzira asi hazvinotwarasa nzira anenge ari murwende. Zvimwe zvinorema masoso anowanikwa asi hatirasi mbereko nokufirwa. Tinoziva kuti mukomana uyu anga akazvipira kuti dei nyika yedu yaitawo zvakanaka. That's what we are honoring. We are respecting Murisi for his contribution, for his commitment to making sure that there's democracy in this country. Thank you.